Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe maSecrets and Confessions rekaitibva tapinda mumamessages edu emuzuva ranhasi. Nhanzi Blazi Murisei, zita rangu kandai pasi pedombo. Secret yangu yakamira sekudai. Inini ndiri munhu ane mukadzi wake, but ndakambobva kuno kuSouth Africa kwandinoraramira ndiri. Ndikabva ndamboenda zvangu kuZimbabwe. Ndasvika ikoko, ndakabva ndasvika ndikanoona nawo neumwe musikana wandakaona ikoko kumusha. Ndokubva tatanga kudanana, but tichidanana ndaitoona kuti zveshuwa musikana uyu ari kunyatsokuzara neni. After that ndakabva ndasimuka zvangu ndichibva kuZimbabwe ndokubva ndadzoka kuno kuSouth Africa kwandainge ndasiya mudzimai wangu. Mushure memwedzi muviri ndakabva ndaona ndainge ndava kufonerwa nenew number, but number idzi dzainge dziri dzemuno muSouth Africa. Ndikabva ndati zvimwe kuda ikastoma yangu, regai ndifone back. Wanikwe ndiye musikana uya wandainge ndakambodanana naye paya pandainge ndakamboenda kuZimbabwe. Nguva dzese idzi ndainge ndichifungidzira kuti ainge ari kuZimbabwe nekuda kwekuti ndainge ndakakata communication naye, but ndakashamisika musikana paakadaira foni ndokubva andiudza kuti iye ainge ava muno muSouth Africa. Pandainge ndichitaura naye iye ainge achiti ari kunzwa kuda kuva neni mulife make. Ndikabva ndati no, hazvibviri nekuda kwekuti inini ndine mukadzi wangu kudhara. Iye akabva ati hazvina basa, ndokubva ati kwandiri ndiri kukumbirawo kuti unge uchindiisawo pabarika. I am ready kuti ndinge ndiri your second wife. But musikana uyu paakauya neidea yekuti ari ready kuti ange ari mudzimai wangu wechinumber 2, inini ndakabva ndamupindura ndikati hongu ndiri kuzvinzwisisa kuti uri kuda barika, but inini barika racho handirigoni. Hapana kana kuzombopera 6 months musikana uya akabva andiudza kuti iye ainge awanikwa. Paakandiudza kuti ainge awanikwa ndakabva ndafara nekuti mumwoyo mangu ndainge ndichizviudza kuti iyi chapter yainge yapfuura sezvo munhu uyu ainge agara pamurume zvino. Chava kundinetsa ndechekuti musikana uyu haana kuzoregedza kundifonera, munhu wekuti ari kuramba achingondifonera, ende pose paanondifonera anenge achindirangaridza mazuva aya atainge tichidanana. Anongotaura zvose zvatainge tichiita pabonde. Anenge achinditi paya pandainge ndiinewe wakandinakidza kudarikidza kunakidzwa kwandakaitwa nevarume vose vandakambosangana navo pabonde. Ende zvimwe zvacho hazvitotauriki pamhepo, zvimwe zvacho hazvitauriki kana uri mudzimai wemunhu, but zvose izvozvo anondiudza. Kana ndikamubvunza kuti ko murume wako akazviona anobva ati kudii, nekuda kwekuti mashoko acho aunondiudza haaiti, koma messages awa akazobatwa nemurume wako, iye anongoti haafi akazviona ende ndibuilder. Saka munhu uyu anongoswera kubasa, pamwe anotorarako ikoko kwaanenge achiita zveubuilder zvake izvozvo. Dai zvaibvira wambouyawo ndambonzwawo zvinonaka zvawaindipa. Kana ndikamubvunza kuti ko murume wako wai asingakupi izvozvo zvacho zvaunoti zvinonaka zvaunongowana pandiri, iye anobva ati handiti unongoziva kuti ndibhirida. Saka paanodzoka achibva kubasa rake reubhirida anouya akaneta. Plazi dambudziko rakaitika pandiri nderekuti kubva ndichitanga kusangana naye pabonde ndakagara ndajaidza pfungwa dzangu kuti kana ari padenga pangu kuti inini ndinge ndichizoproducer hunge ndatokufunga. Kana ndisina kukufunga hapana kana chinenge chichimbondinakira. Saka pfungwa idzodzo hadzichakwanise kubuda mandiri. Murume wangu kana ari pamusoro pangu kuti ndinzi ndanakirwa ndinototanga ndakufunga. Kutaura kudai akabva andibvunza kuti kuZimbabwe unoenda rini. Kana wava kuenda kuZimbabwe ndinokumbirawo kuti unge uchindiudza so that ndikumbire bhangu wangu mari yekunoona vabereki vangu ndikwanise kuzonosangana newe kuZimbabwe ikoko. Ndikabva ndati no, hazvichaita.
tarirawo nekuti iwewe wakaroorwa, plus inini ndine mudzimai wangu. Kufara zvangu ndinoda, but chimwe chinhu chava kuitika ndechekuti ndinotya hangu mishonga iri kubatwa nevarume mazuva ano. Ko kana ndikazonamirana newe iye akabva ati no, wangu hafe akaita zvose izvozvo, munhu anongorarama ari mumasowe ende haatombodi ende haaiti zvemishonga. Ende iwewe kana ukada kuramba, zvandava kuita manje ndezvekuti ndava kuda kutanga kukufambira, ndava kuda kuenda kun'anga kuti undifunge. Akabva andirangaridza kuti akatora shoti rangu mubhegi zuva randasimuka ndichibva kuzimu. Ende ichokwadi, pandakazosimuka ndichibva painge paine musikana uyu, shoti rangu rainge riri mubhegi, ndakabva ndarishaya. Ende iye akabva akonfema akatondiudza zvaizvezvi kuti shoti rako ndinaro, ndakaritora paya pawakasimuka uchindisiya. So vanhuwe, ndodiko nyaya iyi yava kundishungurudza mupfungwa dzangu. Ndarumwa nechekuchera. Please ndikandireiwo mugroup ndinzwewo kuti ndingapiwawo plani yakaita sei, ndibatsireiwo, ndanzwa neBP. Hei vedare, ndo meseji yandatumidzirwa namukoma vedu avo. Hei, zvimwe zvacho zvinotyisa. Hanzi pandakasimuka ndichibva kuzimu, musikana wangu akabva atora shoti rangu rainge riri musecho mangu. Saka izvezvi ari kuti kana ukandiramba ndichaenda kun'anga ndobva ndanokugadzira neshoti rako randakatora. Zvakangoma hazvo veduwe. Let us talk about this issue in the comment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii mukoma, please advise me kuti ndoita sei. Saka nezuro ndakati zvangu ndichibva kubasa, ndakabva ndati regai ndisevhe mari ndisaita zvekukwira kombi, regai ndiende kuhiking spot nekuti ndainge ndaplana zvekuhaika. Saka ndichinosvika pahiking spot pakabva pamira imwe pickup pahiking spot, ndokubva takwira kumashure kwepickup, but takakwira takawanda. Saka vamwe vakazotanga kuburuka one by one. Kumberi pakakazoita space, ndokubva ndazoendawo kuback seat ende kunze kwainge kwatosviba. Saka ndakati ndapinda mumotikari muya, ndakabva ndaona vamwe amai, but amai ava ndeve kumusha. Ivo havana kana kumbocheuka ende havana kumboona kuti ndainge ndavaona. Saka motikari ichifamba ndakatoona kuti vanhu ava kamugariro kacho kavainge vakaita vanhu vanotodanana vainge vari kufront seat. Ende amai ivavo pavakazoburutswa vakatombotanga vatombokisana nemurume uya, but ivo havana kana kumbogara vandiona. Inini naamai ava tinopinda pasangano rimwe chete. Saka ndiri kunetsekana nezvese izvi zvandakaona. Murume wavo vatori bishop wepasowe apo patinowanzokusangana kana kuine gungano. Handizivi kuti ndongosiyana nazvo here oro ndotsvaka wekuudza kuti zvinhu izvi zvinge zvichibva pamwoyo wangu. Murume wacho uyo ainge achidhiraivha motikari uyo wavakazokisana naye mupurisa asi ari muSouth African. Murume wavo watinoziva isusu muZimbabwean, uyo wandati ndiye bishop wepasowe apo patinowanzokusangana. Hey vedare, ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu. Please let us give him advice in the comment section kuti apa vangazvifambisa sei. Must he remain quiet oro vanofanira kuti vange vachitsvaka munhu wekuudza. Zvakangoma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello mukomanashi, inini ndinoda kureurura kuti tichikura ndaiva munhu ainge ari bully. Saka nerimwe gore yainge iri first term ndakabva ndazodyisa umwe mwana uyo ainge ari form 1. Mwana iyeye ndakamudyisa tsvina yainge iri muchemba. Zvakaitika ndezvekuti ndakaenda kutoilet, then ndikabva ndasangana nemuform 1 iyeye, ndakasangana naye ari mutoilet. Saka pandakamuona ari mutoilet ndakabva ndati kwaari, ndiri kuda kuti unge uchindipa mari yose yauinayo ndikwanise kuzoishandisa pabreak. Iye akabva ati haana kana sent. Ndakabva ndamusecha ndikabva ndaona kuti zvishuwa mwana uyu ainge asina kana sent paari. Saka ndichimusecha kudaro akabva aita mistake yekuti akabva andibata apa ainge asina kugeza maoko ake, apa
ainge abva mukuita weti. Saka zvinhu izvozvo zvakaitika ipapo zvakabva zvandibhohwa kuti why wandibata nemaoko asina kugezwa iwewe ndakuona uchiita weti. Saka mwana uya ndakabva ndatanga kumurova. Hameno kuti hasha dzacho dzainge dzandibata ipapo dzainge dzabva kupi. Mwana uyu ndaiti ndichimurova ndainge ndichimuzvuzvurudza pese pandainge ndichimurova, ndichivhura madoors ose emutoilet imomo matainge tiri. Pese apa ndichimuzvuzvurudza ndichimurova ndainge ndichitsvaka toilet yekuti ndinge ndichimunwisa mvura, but ndakazoti ndavhura rimwe door ndokubva ndaona kuti toilet yedoor iroro randainge ndavhura yainge isina kunyatsokuflashwa zvakanaka. Ndakarova mwana uya ndikabva ndatanga kumuti nokora zviri mutoilet umu udye. Iye akambotanga achiramba, but ndakawedzera kumurova kusvikira azonokora tsvina yainge iri mutoilet ndokubva atanga kudya. Ndo zvandainge ndiri mukomanashi. Zvinhu izvi zvakatanga pandainge ndava kusekendari. Pandaiva ndiri kuprimary, yes, ndaiva munhu aityiwa nevamwe vana vandainge ndichidzidza navo, but ndakazoti ndava kusekondari from form 1 wese pandainge ndava form 4 ndaiva munhu wekuti kana vamwe vana vandaidzidza navo pachikoro chandaidzidza vaiti kana vakandiona ndichifamba ndiri mublock vaisarudza kutotiza nekuda kwekuti vaitya zvandaikwanisa kuvaita. Handizivi kuti waiva mweya wainge wakaita sei waipota uchindibata mazuva angu pandainge ndichiri kuchikoro, asi ndaingokaruka ndava kutobhula vamwe vana kuchikoro ikoko. Dzimwe nguva ndaitokwanisa kuti kana ndiri muklasi zviya mem vasati vapinda, nekuti patainge tiri kusekondari tainge tichidzidziswa nematichers ainge akasiyana siyana. Saka dzimwe nguva ndaikwanisa kutogara ndaudza klasi yose kuti pachazopinda memo wandinongoona chete achisimudza ruoko rwake achiti anza anoiziva, kana leseni yapera munhu iyeye achandiziva. Saka ticha vaizoti paya pavanopinda vaiti kunyangwe vakabvunza mubvunzo unenge uri simple sei, vose vana vandaidzidza navo vaingoramba vari zii vachitya kusimudza maoko avo. I still remember kuti takati tava muform 3, it was second term mukomanashi, ndakafoirisa klasi yose patainge tichinyora exam yehistory, nekuti takati tichinopinda muexam room kuti tinge tichinyora maexams edu ehistory. Ndakagara ndaudza vasikana vose ndikati munondiziva, achangopasa chete exam rehistory achandiziva. Zvekare kuvakomana vanhu vekutoti vaindiziva kuti hakuna anorwa neni akandirova. Saka patemu iyoyo mukomanashi paexam yehistory munhu wese akangobuda aine maresults ainge ari below average. Hakuna akapasa subject yehistory patainge tiri form 3 muklasi medu. Mukomanashi ndo zvandainge ndichiita pandainge ndichiri kuchikoro. Vadiwa vateereri, ndo message yandabva mukutumidzirwa namukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedwe, apa mwana anenge adzoka kumba afoira, mobva mabata mwana, mobva matanga kumurova, yet iye kuchikoro anenge audzwa kuti kana ukangopasa chete uchandiona. Zvandinogara ndichingotaura kuti vabereki, let us try to be free kuvana vedu so that vakasangana nematambudziko vanokasika vatiudza kuti kuchikoro uko pane zvakati zviri kuitika. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Makadi henyu mukomanashi, ndaverenga nyaya yemukadzi atumira nyaya achiti ane cousin sister yake atova ne39 years isina mwana, aitukwa namai vemusikana anyora uyo kunzi uchafa uri ngomwa. Mukomanashi, inini zvakaitikawo kwandiri, ndikati inini ndakambogara nambuya, mukadzi wehanzvadzi yamai vangu. Ndagara nambuya ivavo, mai vakazonditora, ndakagara ko about 3 years. Mai ndobva vazonditora, it was 1992. Mai vanditora kudaro, ndobva ndatangogara namai vangu. Saka kunditora kwakaita amai vakanga vatonzwa kumweya kuti ende munotora mwana, nekuti mwana kwaari kugara ndaona aita se ashandiswa mabasa erima. So pakutorwa kwandakaitwa na mama wangu manje,
mukomana shi takangosiya hembe zvese. Munongoziva kuti mwana kana uchibva kuruzevha uchienda kutauni haungatakureka madzoto uchienda nawo, munotongotora zviri nani nani, zvimwe zvakangodaro modini mosiya. Saka kwakasara zvinhu hembe dzangu dzakawandisa, mapenda angu. By that time I was 9 years patime iyoyo. Saka kusara kwakaita zvinhu zvangu mbuya vai vakabva vatora advantage. Mukomana shi iko zvino zvindava ne40 years. Pa40 years idzodzo ndakaita nhumbu about 3 times. 2 times ndakaita miscarriages. Kechi3 mukomana shi ndakabva ndazongoita nhumbu iye inonzi ectopic iyeye. Ndakazongoita ectopic pregnant, ndobva yaitira mumachubhu ese, machubhu not kuti 1 ese, ndobva ndaoparetwa from there up to now. Handina kana chinonzi mwana wacho mukomana shi. Ngoza ndinonzwa kurwadziwa kana chiverenga nyaya dzakadaro, handizive kuti munokwanisa kundisirawo kugrupu here, asi motonditwa zvekundinyorera please. Foni yangu inonetsa kunyora, handizoti muchazvinyora muchiti kudii. Muchangorongawo muchingoona kuti zvinozovawo nemeaning vanhu kana vakazviverenga, because mukomana shi zvakaoma zvekuchengetwa izvi. Dai Mwari vabatsira vabereki vagona kurera vabereki vevanhu vakure nevabereki vavo, because zvatosangana nazvo mukomana shi zvakaoma. Nyaya dzangu dzakawandisa mukomana shi ndoita kushaya kuti ndotangira papi, ndotanga neipi. Saka ndaingokumbirawo mukomana shi kuti kana maikwanisa maigonongondiisirawo kugrupu, mungondinyorerawo. Ndichazoningirina imwe, ndichatumira imwe, ndichatumira ndimbonzwawo kune vedare kuti vachati kudii panhau dzandichatumira, nekuti zvinhu zviri kutoitika mukurarama kwangu, zvinhu zviri kutondiremera, zviri kutondinetsa, zvandisingazive kuti ndozviudza ani kana kuti ndovhunzawo ani anogona kundipawo maadvice. Vedare ndo meseji yandatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vati ivo vachanyatsokuuya vachirondedzera nyaya yavo, but ngatitaurei navo mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.